Mount Zion music. Na intro. Hapa ni dear intro. Hapa ndispisa intro. Saka wai. Sabata kunge chakwata uchizita wakapenga kunge unoprata. Chabata andiskukwata kukubata siyanda kurova glata. Mampama kwata kunge boma. Aiwa panda sika ndiri mkoma. Sale kunditoma ende ndovengba nevasoma vanondida vakawanda ndasigona undisputed never underrated kunkunda it's complicated. Aiwa you be frustrated never rated itotinyangirange gorira ira uone ndosiya ndavapindira kuvataka kapati gorira kutanga nekupedza eni ndavhira sakani ivhiravira maunomira mango maunomira kunyepadzake kuita dzungu unomira ipapo pandopa vanofira saka inzwai Adamu kunge Adamu itoriyaiya ibva naAdamu handishande natwabanhu handizitsaskamu saka mwana atange achifamba ende ina handisi pakutamba mira uone vese vachizamba hanavene naro aiwaramba Dirty, vautseiwa I respect I high grade ilandisi wemasketi ndirifeti sakai denge nchitoda paunenge uchitondida zvese zvaunoda pangoma ndisimamusa vakapasuro aiwa vati chivana vanezuro aiwa ivo kandwana tsuro ende nhasi uno kunyorwa pasidziro andina kumbobvira kumusha ndakazarirwa kudhorobha ende ndandistepi nokumbira globa ende ndosiya vanhu vese vachibeba patani yangu ndilevetondaba the best better than the best kuita kunge the coventry guest everlasting takatozitangira mudasti saka izwaika try me later chaka zviri beta musandireta musikwemutapeta tengai data parwa data kuya ipapo siyanda vabata kelekele kuvapa unge mhiripiri apalwa kunge munyaviri kunge skiri kumanya unge vhiri indinoenda kwese kunedhiri musasaize iyo nzou muchatobuda nyanga unge nzou ililida kura unge mhou nibvunza mastudents kaya kuzou nyangwe mauniversity mbakuda diversity vese vane curiosity kunge bluetooth visibility saka tiba mauti sayani apa tiri vana vamari ilili hakuna ane simba rakaita sene kunge earthquake sheki ndinodiwa kubata kuleki ane moyo wakasimba webuleki vatakwinwa vakabata eti chabata andiskukwata kubata siyanda kurova glata mambama kwata kunge boma aiwa pandasvika ndiri mukoma